Pasore mambo. Last year gore rapera pakauya pamba pakanokwa. Gore rino zvekare ndakaenda kumba kwabatsirai zanzi mupurisa wasabhuku ndibva ndasvika ndibva ndamuudza kuti kumba kwangu kwaita sei kwanokewa kasi akataura nevoice riri papi riri pasi kasi ndakanzwa kuti voice ndiranhingi ndibva ndanyarara gore rapera iri gore rino tiri muzhizha imomo futi e, taityora fodya kumunda ndipo pazoitika rufu panext door bva taenda kunhamo taenda kunhamo akatondiona ndakagara panhamo bva atendeka futi bva enda kupi kumba akakuona ndiani ndiyoyi futi zvekare batsirai zanzi ngatimbonyararai kakomana batsirai zanzi mhm. bva enda kumba bva mine zvaakaita bva ndadzoka e, tapedza nhamo dzedziye bva ndaenda kubasa ndaenda kubasa bva ndadzoka rarimwe day bva ndaenda kumba bva ndarara e, midnight kuma 4 kunze kwakuchena bva auya futi bva anoka bva ataura nemadzimai angu inda ndiri papai mumba vachiti ko iwe wakagumbukei ani manje ndibatsirai zanza wakatsamwei inda kudaro iye murume ndiye indirimo pai mumba sapa akadaro nguva iyi 4 o'clock kunze kwakuchena right zvadaro manje bva ndati ah, ko sekuru inde kudaro ndakatora kuti ndaamai kwakabva amai yangu ini moyo saka ndaingoti sekuru sekuru saka ah, ndakati ah, chimira henyu papi ipapo ndakuti nini eh, ndipfeke hembe dzangu vatiza vatiza kudaro bva ndaenda kupi kumba kuri kubhani kwavaipisira fodya saka vaipisa nemabiya avo bva ndati ah, ko moyo waenda kupi dza moyo wabuda nafo vachiti vakuenda notarisa huni e, panhingirini kugomo kwasina kutema huni poindi yako ndeyekuti uchikomba ndizvozvo ndo nyaya yako chete usati wabata vari vese but pane mufananidzo wakabata ndizvozvo saka ukuziva kuti ndichibatsirai ehe kasi wakatomuudza iwe kuti sekuru ndakudaro moyo ndakudaro wabva wazotiza ehe mazinzwa moyo adzimai ako vari kupi varipo vadaidzei vauya tipedze nyaya nhasi mhanya nadzo Mama musadzungaira henyu sitiro ndorenyu apa apa ayo ayo pavarume venyu aira ayo pakati pavo amai mainzwa nyaya maiziva here maperekedzera baba kuno mukuiziva here eh, mukuiziva eh. ndeyekuti yekuti baba vakauya oya itai kuti chii ava anonzi azanza akauya kumba kwedu achinoka ndofunga kumafoko akuchena eh. ndobva wanoka pahwindo zvibva ndati ndiani zvikanzi ndini sekuru abel but atonzwa voice ravo kuti ndivo zveshuwa Ndopavakati ko wakatsamwei ndikati ndichitsamwei zvikanzi budai panze ndikuudze pandati handibude panze ipapo saka ava tichitaura naazanza vaye ava arume wangu adatu akabva wati buda panzewo tichipanana masaini pandaramba obude ndichito nemasaini mimi budai ndaida kuti vakabuda veyobva waona zveshoti aiwa kakazima maziya kuti ndiwo aiwa ndaita mangwana aiwa amai hapana mangwana imi mika maida kubata munhu wamusingadana naye maifanira kubuda panze aiwa asati tasvika papoint yekuti vasingadana naye eh. asati avabvunza izvozvo eh. chii chenyu Aya vanoita nasekuru nadada. Ah, ah. Chii chenyu? Ah, handina ukama navo. Vane rimwe here zuva ravakambotaura nezvekudanana nemi? Vakanga vauya zuva rekunhamo ndofunga panga a week before vachinoka pahwindo usiku vachiti budai panze tizadzikise zviri kutaurwa nevanhu kuti tinodanana. Noti ini zvakundibata bata vanhu vari kuramba vachitaura kuti tinodanana saka buda panze. Maita sei? Ini hangu tachokwadi pamberi paMwari handina kubuda panze. Makambovaudza here zvavari kuita? Inini handakuudza ava asi ndakaudza muzukuru wandogara naye panext door ko kuti nditsurirewo baba wando zvavari kuita. Ko murume wenyu mari uzomuudza? Ini ndakatya ndikavaudza ihama yavo plus vanhu vanowirirana Saka chakanaka zvakanyanya. chii kuti imba yenyu iparare pane kuti mavatsuru? Baba hangu ndakapakanganisa ndikatadzawo kupafunga kuti nditaure ndakangoti pamwe ndikataura futi zvinoputsa imba yangu Oh. ndikaendiudzawo hama yavo iyo Batsi. itsure. Zvakaitika kaizvi. Pamusoro imba iyi. Wai ndakabuda kuma Zvakaitika here? Hatiwesta nguva. Hungu kwete. Ha? Hazvakuitika. Haunobvira wambotaura naamai ava. Ah, zvekudanana kwete. Ko kunoka pamba? Akwete. Ko kuti hatizadzikisei zvekutaura vanhu. Ah, izvozvo hazvina kutaurika musi iwoyo. Ah, Kasi wazvitaura. Ivo ndo vakatouya kumba kwangu vachitaura kumadzimai angu kuti ndauya kukuzivisai kuti kwandiri kugara uku kune vanhu vari kuti ini ndiri kudanana nemurume wenyu. Wabva wanzi saka imi maita sei? Endai munomhangara kunani? Kuna sabhuku kana muri kunzi ndiri kudanana nemurume wangu. Havana kukwanisa kuita izvozvo izvo. Wabva wazosangana vachinoshandirwa futi kuchechi kuna vamwe amai vanoshandira wabva wataurira futi sokudaro. Zvikanzi amai Tapiwa nyaya iyi yaane nguva. Chiitai kuti mutaurire murume wenyu. Moita sei? Yoenda kwasabhuku. Adzimai enyu vari kuno. Vari muno. Amai, Uyai. uyai padhuze. Muzukuru akakutsiura Haana kumbonditsiura, handina munhu akanditsiura pamberi pamwe. Nhai mukuru wangu. Ndingenya achiuya. Imimi mukufunga kuti amai ava ndovaikuaprocha imisa kuaprocha. Ivo vachizani munhu. Havana kundiaprocha in fact. Vakatotaura kuti ndiri kunzi ndiri kudanana nemi. Ndira kubvunza baba kutaura. Hanzi vanoka vatiza vaenda vamanzwisisa ndaita. Ndobva vaenda kubhani kwavaendesa kunyanya ndovaita mumama. Ikoko kubhani ukouya murume akubvunza achiteera nhau yemunhu wanga akakatisa paakanoka. Akasvobvunza kanzi vabuda panapa na 4. Vanotsvaga hanzi uri kugomo. Saka havana Ikoko kusvika. murume kwakanoka futi ndi 4 uko. Mukuona nyaya yemamirekete. Iwe murume wati uchitaura nyaya murume kwakutaura nyaya usati vanotana vese pfungwa dzekutanga. Plus ka nyaya iyi ichitanga kutaura murume ati azogore rakapera uziva izvo uripo ipapo pakaitwa zvakati asi ndakaziva hangu ndobva ndanyarara nhasi panhamo zvazvaitika uramba asi ndikati ndiyakupupura zvepanhamo ka Good. ari kuita zvekunyepa Ari kuwesta nguva. Yeah. Nyaya iyi hausi kuiziva here? Mupe nguva. Nyaya iyi hausi kuiziva here? Ah, yakaitika. Ha? Yakaitika. Yakaitika muisire mombe mbiri. Ndo hurume hurume unotambira zvakupuwa zvishoma izvozvo unotambira kasina kukwanira kuti vanhu mambo zvakukwana topinda mina. Makarara kangani? Pamusoro imba iyi. Makarara kangani? Namai ava. Eh. Ah, tinombobva tika. Kuedza ikoko ndokubudisira mombe mbiri. Yes. Chienda uko. Ndosaini. Apo uri chiiwo? Ha? Timupurisa sabhuku. Usabhukani murewa. Zvemarimba. Aiwa zvimarimari. Uyu manje ka achazoitawo kuchinjanisa mbudzi na 2 am nokuti mupurisa ane right ibva mumisa awane nguva yekuwana. Good chakabve. Pamusoro yemambo kune kuti usera sora sechina akati kune munhu akatumira achiti enda mufudzisa dhoketi kana wafudzisa dhoketi iwe ndokupa mbudzi saka ndida kuziva kuti Ada kufudza dhoketi ndiani? Ini hanzi iwewe enda nofudzira dhoketi inini. Ha, zvinoitika. Saka ayo ini chandoda kuziva handiti ndechekuti mbudzi yacho yaida kuzondibhadhara inini yanga iri nyaya yeyi? Yapera kanyaya yacho. Ndosaina. Gara iwe, gara ipapo. Inosaina iwe tapedza newe. Naye mama, Ishe ndine mune mubvunzo? Ndine kuda kuti nini tipedzerane tiri kuno noti nyaya iyi Yararaika. Ndini ndine kuda kuti tichenesane tiri kuno noti nyaya yakatongwa pabhoho izvezvi kumba kwedu tinongo tikada kuita kakunetsana so vanotanga futi kuti handichazviziva kuti murume wakadanana naye here kana kuti zvoni akakukonza here kana kuti makadanana saka ipo paye kumba Makateerera here kwacho murume achitaura? Nandakateerera. Ati kudi abvuma ati zvakaitika. Kumurume manje ane kakusabhilivha zvekuti handina kudanana naye. Baba vangu ava vati zvakaitika ka. Kasi zvakaitika ndezvipi? Ndozvinoda kunzwisiswa. Zvokudanana here kana zvokuti wainyenga amai ava? Pamusoro mbayo. Chikaitika ndechekuti ndakanoka pawindo. What? Ndakanoka pawindo kuti zvekudanana. Kasi idea yako inge iri yei? Waivada? Ah, kuti ndaida kuti nditsanangure maererano nenyaya yakawanza. Chimisira henyu mombe ibodza kumana. Tembo tingamusiyira mombe mbiri. Marambire avanenge vachiita ndoanoita kuti murume uyu arambe achindinhingirikine. Nyaya iri kutaurwa naamai ava kuti zvoni eh, patakatongwa tiri kumusha uko ndakuda kuti muchindibatsiro nemurume wangu tiende kugara zvakanaka handizonyaya kutaura here amai kuti kumba kuchiregera kunoita noizi kuti tisazoita chise chitukiso Hanzi ngasisaite chombo chokuti amai vakangotadza wakuvatuka naizvozvo. Ipapo yanga iri nayo yekubvunza kuda kunzwisisa kuna mapi yangu kuti mwoyo wake uri papi chaipo chaipo. Tasvika panyaya nhasi yaunga uchifungidzira iye. Tasvika murume uyo akutenda wega kuti akazviita sei. Chimwe chinhu futi chakaitika pachiko ichochi chaitika, kadzi wacho akazonodzoka kumba uku vaakundishodha vaakunditi ndiri hure, vaakutaura zvekuda kundirwisa kusvika murume wazovabata. Saka kumukadzi wavo handizive kuti hure hwachona ndoakanga audza here kuti ndiri akadzi wavo kana kuti chii. Amai. Ipapa ari kunetsa ava kuti sei mukadzi iye akazouya achida kukurwisa plus akanga amboudza baba ava kuti murume wenyu mimi mukadzi wenyu akudanana nevarume wangu saka zvinhu Amai, iwe shamari, mukadzi uyu ini handisi kuona uyu mukomana uyu kauyu ava ndo vakomana anonyengerwa vanhu. Manyengero acho akapusa aita isa 4 am ungabatwe nelast yekunononga pawindow ilastika kunzwa kuda munhu zvakanyanyisa zvokuti unganokana 4 am zvinozoita vanhu vakarara. Uyu kauyu ishamarika, usadaro mukadzi wako uyu andopenga wazvinzwisa wozafa wazoti nguva yekurara murume wacho atorimo akutodhonetwa wake 8 makumbo. Muregerere shamari. Amai garai zvakanaka zvenyu. Iwe kana usina kuroora mombe idzodzo mafungira angu ibva wadzipfuudza. Sakadzi wacho Ai mama iyi. Mama, endai kumba hakuna mauso. Endai Vakadzi mugare. wacho vari kundirwisirei. Kwirai dare. Kwirai dare. Ah, ndiwe kutaurwa. Iwe ke, unogara musho uko. Mutuka kwamubata. Bvapo. Ah, ndakavatsiura zvakatoda.